Musimuze Chimbo yenyu ni mudonjo wenyu murerutse Chorona dilitika mumba afumure Chese chine mikoya kai pachisha yesiba unongo chigurira chitega ndi kurumidza ndadaiso chimanya zvimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka Penye kwemvura hende mune chando nezuva vamire Pamwe chasimudza vamwe mukuru vatira tichifamba nemuzi road zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni zita timusani mulambo mafanise tisingapedzi nguva katipindei muepisode yanhasi saka ndangotaura ndikuende Johannesburg netsoka ana mai vanga vari pavaitesa musika ndobva vatozvirwa tsitsi ndobva vanotengera 2 liter yecold Alright. Panapa muri kutaura naSolomon Lunga kumusha ndobva kuGokwe. Ndo kwamakakurira? Handakurira ikoko. Ndakaberekerwa kuHarare. Ndikaita grade 1 up to grade 3 kuHarare, ndikazobva kuHarare ndikaenda kuGokwe. From Gokwe ndikagara kudzidza ndazopedza chikoro. Ndisina kuzopedza chikoro ndobva ndazoenda kuPlumpton. Ndakuti ndokwandakazonyatsokuti kurei kuibva ikoko. Muri kuPlumpton. Alright. So mukoma Lunga vakambosenzawo Zimbabwe here kana kuti makangotanga nekusenzera kunze kwenyika? Kana kuZimbabwe handina kana kumboshanda kana mabasa ainetsa achiri vadiki plus chinhu chakaitika papa makambona situation inongokuita kuti unge uri mune imwe another situation like papa vabereki vakakurumbidza kufa kwatanga baba ndobva shaika pakazoshaika mai saka zvinhu zvacho zvakangograduata zvikachinja zvichienda kune another situation yoti ndosaka manzwa ndichiti ndakazogumisa ndakupi kuPlumtree isituation yandikonzeresa kuti ndinge ndazosvika kunzvimbo kuPlumtree. Saka handina kumbowana chance kuti ndakambobata kumusha ndina. So mukoma Lunga vane mhuri? Mhuri iripo baba. Ndine mudzimai nevana vaviri. So ndanzwa muri kutaura kuti situation yekuti vabereki vashaya mukazodaiso kuPlumtree tingati ndo zvakazokonzeresa kutuma here kuti muti ndakumbondoshava kunze kwenyika? Handi munoona kana ukafirwa nevabereki poshayiwa kana hama inenge ichikubetsera zvinhu zvichioma usina kana chekupfeka unogumisira kufunga kuti saka ndochidii. Saka ndakatanga kufunga nezvelife ndichimudiki. Zvagumisa zvaita kuti pakasvikawo vamwe mai guru ndobva kuti mwana ari kuitei kanzi hapana akatofirwa nevabereki hana vabereki. Ndobva mai guru vaya vakabva ati mai guru kumusha kwakawanikwa mai nini vangu munin'ina wamai asi mai guru vacho vari mudzimai womukoma kwakawanikwa mai nini. Ndobva ati aiwa regai ndinde naye. Saka ivo vanga vakavakira kuPlumtree. Saka ndobva ndaenda kuPlumtree ipapo ndichiri mudiki. I think ndachiri makore mangani, I think kuma 16 years. Ndobva ndaenda kuPlumtree. So imimi toziva kuti munhu umwe naumwe ane zviroto zvokuti dai ndaita chakadai so, but zviroto mostly zvinobuildwa neshungu dzekuona kana uchiva upenyu hwakanaka
kana chimwe chinhu kuachieva something a goal in life. Tingati chakakutumai mimi kuti muti maakuenda kunze kwenyika chii chinhu chakanyatsonyomwa yoti inini ndakuenda kunze kwenyika? Muza yekuzoenda kunze kwenyika yakazouya after. Kana mind mamusina kana pfungwa yekuenda kunze kwenyika, asi chakatanga kuitika ndechekuti mai pavakanditora vakati handendodi ndogara newe. Ndasvika ndakagara namai vava very nice, zvese zviri right, asi ndasvike papo ndo pandakatanga kunzwa vanhu vachiti Botswana iri padhuze kana panapa 10 kilometers kubva panapa ngosvika paBotswana. Mind manje ndo payakatanga kupinda kuti kana kuti Botswana padhuze, saka zviro kuti kana nguva ichizofamba nokufamba kunguva zviro kuti ndichazogumisana ndati ndaenda kuBotswana, but handina kumbozvisa mumind kuti nditi ndinyatsokuti ndaenda kuBotswana. Chinangwa chekutanga kuenda kuPlumton ndechekuti ndakazvarwa inini ndini firstborn nevaning'ina vangu vanonditevera vanova 4. Saka ndachitarisa mararamiro atata kuita paya ndichiona kuti panapa zvinhu hazvinaumira mushe, ina handa chekupfeka, vaning'ina vangu havana kani chekupfeka. Rega ndiende kuPlumton, ndobva ndaenda kuPlumton, ndopfungwa yandaive nayo kuti ndikaenda kuPlumton pamwe panogona kuitawo zvinobuda kuti pamwe mai vakaenda nini vagona kunditengerawo hembe ndovaudza kuti nevaning'ina vangu ndibetsereiwo. Handiti of which vakazviita mai vavo, ndobva vandibetsera vakandipa hembe vachindibetsera everything right. Ndagara manje ndiri muPlumtree apo, paive nevakomana manje vataitamba navo. Saka vakomana vataitamba navo ava ndo vaiuya kupi kuBotswana. Saka vachienda kuBotswana paya mamboona kuti kana munhu akaenda kana kuti somewhere abroad odzoka, munhu aya uchinyatso kuona kuti wangu akapfeka zvakanaka, ini taisa ndakapfeka sei, unogumisira wave neshungu dzokuti saka ndikaenda abroad ndogona kutoti nditange kuwana chimwe chinhu chogona kundibetserawo futi panapa kana kutoti mari. Wobvunza kuti saka wakomana kana majamba uko zviri kunofamba sei, vokutaurira kuti tiri kunoshanda tichiwana menchona zvakadii, taichiwana pakadai. Wachiona kuti saka ndikawana pakadaro pavari kutaura apo, ndikafunga kuti ndochidai matina ndofaya ka, handiti ndomatangira zvoita. Saka pfungwa inotanga kuchinja nokufamba kwenguva kuti I think ndoda kuenda kuBotswana. Ndobva ndatanga kufunga manje kuti saka ndotaura neboys iri ndoti ndiratidza nzira kuti tofamba sei right. Kwakuti panguva yandiri kufunga izvozvo manje pane mwe muzukuru wamai vakanditora, ndobva ati mufana wangu aiwo ndoda kutora kuSouth Africa, asi kuti ndikutore unofanira kuti ndoda kuvaka. Saka sei wandirovera zvitina, kana wandirovera zvitina ukangopedza wandirovera zvitina kuti ndobva ndokutora, handiti ndati izvozvo chete. Saka pane mwe mukomana wepamba ipapo muzukuru wambuya ava, taitamba tese everything tichiita tese, ndovatatisha ngatirove zvitina izvi. Tikarova zvitina tobva taenda south. Takabva tarova zvitina zazviya 6,000 zvitina tikazvipisa tikapedza. Saka tapedza paya maindi yakaya kuti ko taingodziti blazi, aive muzukuru pa taingomuti blazi. Tikati atapedza manje kurova zvitina chiita sei, chitaika madhiri, towanza ndokutorai panhu wangu. Tagara hatangorindira kuti totoro. Saka handizoziva kuti zvinhu zvake zvasina kumirira zvakanaka kana kuti aivewo nenguva yake yada kuzotitora. Isusu yekuBotswana mind yange yaibva yekuBotswana nepapa nemind yekutanga yange yaibva yekuBotswana. Mind yange yaibva ndobva yafa ndikati ndaenda south. Ende mamboona kuti munhu kana uchifunga kunze pane nyika unenge uchifarira kuti I think ndofarira south. Botswana idzi dzatondipa option yekuenda kuSouth. Botswana ngaimbomira ndoenda kuSouth right. Tachirindira papa kuti uya achatitora tagara. I think makore anogona kunetsa but takatogara chinguva mufana. I think takarova zvitina kunana 2007 takarova zvitina tasvika December papa auya kanzi ndokusotaya pana wangu noti vaiwanza kuti kana vachitora vanhu vapana vanowanza kutora January chiti panonge January ikabvanzi vapana handisi kuenda nemi izvozvi but ndichatumira vana malaicha, ndiro vanoita zvana malaicha.
chatumira malaicha wozodi okutorai au January February tatodarika 2007 January February March vavatata nonoka mfana wangu yaya andimazita aona basi mfana wangu yaya taitamba naye muzukuru yaya watakarwa tese 16 tati asha pafana ari kuBotswana vakauya atoenda navo uyu kana chizotofona atiri ikoko kana kuti anotoona tasvika ikoko tonotsvaga mari tudi tosvika ikoko au tachimirira vafana kuna munana March fana kuti fana mashamwari dai akauya toningira satani maoptions akawanda kuti vafana panofana vave kuBotswana vakawanda saka tane maoption akawanda kuti kukasaningi kuna ningi kukasaningi kuna ningi saka taitoza kuti paperi kana kuti 3 months ningi kana ningi asina ku all right kana kuti iye akati promise asina kuti dana iye watata teurota sitima right okay tachiona March ndobva akuda kunopera papa ndobva kwaya umwe mfana kuBotswana right shawa uya iwe samanje ndoda kuenda kuBotswana mfana ndobva tota no problem totoenda tusvika totokutsvagira basa tadini ndobva ndaudza ani mbuya vava kunditora maiguru kuti hai ndafunga kuenda kuBotswana kanzaiwa no problem enda unodi unozama ukanibata zvanana kamai vayo ndokanza no problem enda inodi enda unozama all right handasa kuti ndataura kana ningirikeni ndaimona samai vangu noti ruoko rwakandipa ndinoritenda nyangwe nanhasi vakazoraravo vakazoshaikawo but ndoti ngavarare murugare right saka papa mfana auya ari 1 ndataura naye taiwirirana nyangwe nezitowirirana arimo muno ndobva ndati chandoda kuenda kaza all right his problem ini ndiri panapa zvechi 2 weeks kana 3 weeks ndiripo panapa saka kana takuenda todi tobaya test atora no problem pamazuva iya akasvika pasvika umwe futi vave 2 saka ini handisina basa nekuti uyu nditi chama ndoda kuenda nekuti ndatopasisani uyu tese toda kuenda 3 inini noya mfana takarwa tese 16 naye aiziva nzira right tagara tamirira manje tangu mambona kumirira bhazi kana tichiri vadiki waitoka mirira bhazi unongochiona sezvinonzi kana kuti bhazi runonoka ndo zvakaitika ipapo kumira kuti mufana hanga changoti tiende all right aisviki nguva yasvika uya akanga atevera manje mashure asvika abva ati nino ndiri kuzoendawo nemipango yamakuenda zvakuti pave ini mufana uya tave 3 uya plus uyu akazouya aibva kuBotswana wechi4 alright vanozanzira vese va2 madofo ndini nemufana 3 hatizinzira okay yasvika nguva ungati waive musi wa 15 May 2008 right tabuda ndobva tati vakomana ndi makuseni 8877 tabuda tadarika ni pamashopu so satidarika ni pamashopu baba umwe mukomana aitengesa mushopu ndobva atuona taisina kana chinhu but pane 1 akanga nechibhegi ndobva anati vakomana ava hapana kumira musha noti pataigara kuenda mutown muPlumtree town 20 kilometers kubva muPlumtree town kuenda paborder 10 saka taifanirwa kukwira kuenda muPlumtree town ndasingazozivi tozodimberi ipapo right saka mufana aitengesa mushopu ndobva ationa akabva ati muri kuenda kupa vakomana apo mushona manje mufana haya apo handi kuPlumtree mandevele nemakalanga ipapo iye chindevele nechikalanga hazvibudi chindevele chaikutaurira ipapo maipodza mubvunza kuti uzama kuti right tivati muri kuenda kwekuti vati kutonojamba akati ndoda kutonojamba hai saka aitengesa mushopu ndokungotovhara shopu nokutora chibhegi chake nekutopinda nekutotijoina tava 5 takwira mataxi vapa kuti tiende kuPlumtree takwira tapinda tasvika muPlumtree
Plumtree Town. Right, tasvika muPlumtree Town manje. Tachimirira mota ini ndiri kufunga kuti tikasvika muPlumtree Town tichangoto ndakandanza kuti i10 km 10 km ndikacalculate kuti kwedu kumusha uko sitafamba ma 20 kana 25 km kuti tinopinda mutown saka 10 km padhuze stereka saka ndiri kufunga kuti tikangoburuka muPlumtree Town totongoti toenda handizivi kuti zvakamira sei. Right, tasvika muPlumtree Town kwanzi right inofanira takuchifanga kukwira mabhazi anoenda malift anoenda kunoti dropa uku kunoti panapa tikada kuti tine padhuze ndine border. 1 pakwanda masoja, 2 pane magumagumo sanzaiwa saka tinokwira panapa tonoburikira kopi tonoburikira meno kuneimwe nzvimbo kunonzi kuma resettlement wakatasa Dombodema road. Right, tachimira tasvika mutown maimai kuma 10 lift tingaiwani tikabva taenda pasi pemuti ndokunorara pasi pemuti papa tarara tichizama kuti titaise malift kwakazova zupu kuma 3 from kuma 10 kuma 3 kuya zupu kudai zupu rauya manje ndobva takwira satakwira manje uyu mufana wauya wekuuya second kubva kuBotswana ndobva ati uyu ndosara naye achira uya mufana wauya watakarowana tese zvitina ati uyu ndosara naye ndichaburuka naye ndasingazivi kuti kumberi kwatonoburuka hatisi kunoburuka tese one time. Pane vamwe vachadi vachatanga kuburuka vamwe vozodi vozonoburukira mberi. Alright, uya mufana ndobva ati uyu mufana ndichaburuka naye uyu inini wangu uyu ndatotanga kutaura naye ndiwangu ndandakatomaka. Zvakutondibvunza manje nomufana taiurirana mwoyo wangu ukarwadza kuti ndakuparadzana nomufana uyu mamboona kuurirana kwako kuti unorwadziwa vanotoda kutoparadzana. Tasvika papa vadi vaburuka vapedza kuburuka isakambofamba maybe 30 minutes nebhazi kana kuti 25 minutes nebhazi tave 2 vasara apa pane imwe station vasara tave 3 inini mufana waya akabva mushopu newangu uya ari kuziva nzira neni tasvika manje taburuka pataiburuka tichangoburuka manje tiri kufamba sati tofamba mudzimba kutoona kutoti mavillage atotofamba chitore toona kuti mavillage uchitoona kuti vanhu mataisiro ari kuita vari kutoziva kuti nzvimbo iyi inogurirwa ine something. Tafamba apo takasvika kuma 5 patanoburuka tasvika kuma 5 to 6 papa taburuka zvara kunodoka tafamba zvakatitora almost 45 to 1 hour kuti tinosvika paborder. Right, border ini nditoda kutoona kuti border racho ringe rakambodii. Tasvika tafamba uya mufana aundudza kuti tave paborder manje. How panotava paborder pane zvinzira zvinotoratidza kuti mombe mombe dzinenge chitoratidza kuti dzinoto bypass ipapo dzichitoenda kumhiri dzichitoratidza kuti tati border nderipi kanzi kutoona waya idzodzi iborder. Saka manje nditoona kuti saka manje nemutikiro wakati amambona tunzira twato kumusha tinofamba mombe kuti tinotangodai ndio zvatakaita patoratidza kuti mombe dzinoto crossa chitoenda kumhiri border. Alright, tadarika papa ndina waya ndakaona pa kuti ndingati ndakabva ndatoti border ndoriza ndina kana mboziva border papa nokuti paitongoradzika kuti inzira inotoradzika kuti mombe dzinotofura chitoenda kuchitodzoka chitodai so. Alright, ipapo patodaka paborder chinhu chakaita kuti ndisanyatsokuona border I think in a time noti usingachagoni kunyatsokuona munhu. Alright, apo chando chiri kudii muna May chando chiri kudambura. Right, tajamba border iye ndakati tajamba border handizivi kuti ndorata tichijamba tafamba mudona samambona munhu kana uchifamba usingazinziri unenge uchifamba une zvauri kufunga zvako zvauri kufunga ndo zvakuda kuitika kana kuti ndo zviri padhuze kuitika panguva iyoyo. Like kana chidaro ndirikuzama kuti uchangojamba border unenge wakutoti tikangofamba pamwe 30 minutes hatobva totonobata nzira totoenda. Tafamba kwachisviba manje. Right, kwasviba kudaro manje kwatanga kudona kamvura kaka kekuti mona kumamisha ndingamboti mashawas kamvura
kasinganyorodzi but ukagara pakare kana kunyorovedza ukagara nguva yakareba uri panze kana kunyorodza kake kuti ukaenza hande tinodzurira kana mcho mambo ningirira kumamisha kuti mbicha kana kunyorodza ndokairova ipapo kamvura kuti tafamba kamvura kaka kasingafangi kutinyorovedza but nyaya yaitinyorovedza ndekuti makwenzi amona kana makwenzi achibata mvura uchifamba muchididi wogumisira wanyatsonyorova tafamba mwaza takafamba panguva pataidarika kumaresettlement uku tagumisa tisingachaoni mavhileji andachimbotaura kugumisira waona kuti rave dondo uchisvika panze ndo pabhodha uchidarika tajamba bhodha paya painzi tajamba bhodha andina kana zombona kana musha 1 right kwachisviba ipapo kwave late pamuso to 8 tafamba unenge uchingoteerera kauti pamwe uchagona kunzwa ani mambonzwa mavhiri netai imota kunzwa kuti ezvongati takusvika panzira hakuna chinhu chaitaisa kunzwa kuti zii takafamba gumisira dzakuti kuma 10 votirikanimbobvunza sha asi atakusvikira manje munhu wamurifamba naye anoziva nzira haadisappoint anongokudza kuti tapadhuze uri kuona tikangoti fambe mbijani hatita atosvika hakusina kana imbwa zvazvoti unenge uchinzwa kuti kunzwa kasaundi kaya kedzimba hakusina kwangusara mazizi anonzi nemakava ndozvinge zvangosara zvangonzwa kuti chete zvinhu izvozvo nazoona panapati pakati pedondo right ini madangers ebhodha ndoazivi kuti bhodha ridanger nei zvokuti kunobatwa nkunzi kune maguma handina chandoziva ichocho ipapo nekuti mudondo maya matakapinda mune zvinhu zvinodya handitozivi but ezvino ndikafunga ndimbodzokorodze nekufamba mudondo imomo right tafamba ndamubvunza kuma 10 kwandiri kumubvunza kuti sha apo chiteererai chando zvachiri kuita tafamba kuma 10 11 apo ndambomubvunza takutosvika tikangoti fambe mbijani saka unobva wachibvunza kuti nepatiri panapa idistance yekudzokera kubhodha here kana kuti idhinzire yakadii uda kungounderstand iye ndobva ati kubhodha kure kandi kubhodha tori pahafu kana kuti takutoapproacha hafu ipapo haungazokuzivi kuti makilometers angati mangani kubva uri mudondo but ungochingokalkulata kuti ungatiye zvino kana kuti ma19 kana kuti ma20 something but papa takadarika zvokuti usvika kana kuti ma35 kilometers okay tafamba ndopandakazonzwa kuma 12 o'clock ndatangisa kunzwa kuti mota manje nesimba robva radzoka but hapana simba nodzoka noti 1 kune chando 2 wanyorova singaiti uri kufunga kuti pana patina kana matches kuti tichariri asi pfunga yekuti matches kana ndichi handina ndinotongofunga kuti pamwe patongobata nzira tatosvika pamwe no distance atafamba azvoti tatosvika tikangoti fambe mbijani alright mota ndadzinzwa paya mota kudzinzwa kwandakaita papa achisara pamwe 10 kana kuti ma7 kilometer kuti unobata tari saka kuroad nguva dzandiri kutaura hadzizi straight nei noti hapana munhu angane foni ndikutaura nguva dzandiri kungofungidzira kuti dzinogona dzakanga dzave nguva dzakati dzogona dzave nguva dzakati noti papa asina munhu anenge ane foni right nokuzosvika paya paroad tasvika manje kuti timise ningirikini tichimisa mota mukomana akati usiku unoi hatingamborarami tikada kumisa mota maSSG anotibata maSSG ndemamwe anoita sekuti mapurisa but anoshanda as under mapurisa kuti vabetserane panyaya dzekubata maforeigners watu maSSG anotibata isi paatoti maSSG hatintombozini kuti SSG arotara nezvei varandaingoziva ndekuti mapurisa nekuti anobata zvakadii handizivi right ivo hatingatiitei so panapa ngatirarei pasi pebridge apo pasi pebridge patiri kupinda tangodai ruoko harubvumi kudai tatonorwa nechando ngatipinde pasi pebridge alright tapinda pasi pebridge papa right pasi pebridge
matonho nokaita ndobva mukomana auya uyu wekubva mushopu mai ndobva ndine matches ndine matches apa kanga tina matches anga nechilaita chacho hanzi ndine chilaita alright tikati wabetsera chilaita chachi tochitsvaga zviuni zviuni zingalaiti zvakanyorova zvese zviuni kuda kuzama kudai ndopakasoti rega ndipise chihembe changu chiri mubhegi vatora chihembe chachi ndobva apisa kamoto ndopakada kuzama kuda kubata ndobva kadai udai ndopakakazobata kamoto right kabata takakabetsera kakagumisira kakamuka moto ukanyatsomuka kaita bho tangoungana pakamoto kakaita kadai hope hadzisi kana kubata I think nguva dzayo kana kuma2 ati 2 taungana pachimoto chachi ndokugumisira tadzoka manje takunza zviri nani ndokuchirara takakomba kamoto kaka tetiri uya mfana manje akubvunza kuti uyu ari kuendepi inini kumberi uku I think ndine plan yemunhu wani nepandogara I think ndine plan yemunhu wani uyu manje akuenda kupi achanowana papi pekugara manje akumubvunza manje shama iwo zvakati joina uchadii handiti akangojoinera pakati ndobvunza uchadii wakanzi ndona plan handiti okay tarara papa takarara inda ndakarara kusaidi kunoerera kuchibva Rwizi ndakangonzwa nemvura chete kuti yazara pamuviri kwese kuda kujamba kudai kuona chirwizi chakuerera chitobva uko tajamba papa inisa panda ndakarara ndakatoita sezvinonzi ndakashiuda moto pandakajamba nchivhunduka mvura yese kudarika nepamoto papa dzima kamoto kaka apo inini ndandave nani ndanda kunzwa zvinani nekuoma ndandakuoma ndatanga patsa futi ndanyorova papo dziri kuma2 kana kuti 3 munoziva awari ari yanyange muupenyu hwangu I think ndo awari chiri refu kuda muupenyu hwangu kuti kubva from pa3 o'clock kusvikira 5 o'clock kwazoedza ndo nguva yakareba kwandiri singaiti nokuti ndakatonhorwa kugumisira kwaedza papa kwaedza kwati 5 o'clock manje kuti 5 o'clock manje mota igona kungoiona kuti mota iyo ndira kuti ngatiti isina ulaita malaiti wanga ugona kuiona but kuti uione kuti ndeipi type wasingagoni kuiona alright saka mukomana yaya ndobva ati tisamise mota izvezvi nokuti unogona kuti uchimisa mota uri unomisa mota yemaSSG ngatimirire kudi kunyatsokuoneka kana kwanyatsokuoneka tochizonyatsa kudi kumisa mota tikaona kuti inomisika iri haizi yemaSSG nokuti maSSG anongogara chipatrola kudai panguva yacho agara handiziye zvinhu right kwaedza apo chanda chisira hachina kupera okay tatangomisa mota dzadzi mota dzingamire dzaingodarika kudai pakazongouyawo chimwe chimota ndobva changomira mota chache kuti muri kuenda kupi ndakati tikuenda Sibina ndobva uyu ati tikuenda Sibina muzenzera right patamisa mota uya mbobvunzwa mukomana kuti ko iwewe uri plan uchadii pakakangoti kuchiedza ndobva ati inini wakomana regai ndione plan nenzira ndobva angobata tara achidaiso nenzira akadai ndopatakamuguma ipapo tave 2 tisarani nayo newawe uyu yake apera ndopatakamugumirapo right mota tazamomisa ndobva yazomira mota yakamira late pamwe zvekuma 28 mota yakazotomirira kubva tatanga kumisa mota kuchangotanga kuoneka yamira mota muri kuenda kupi uyu ndobva ati toenda Sibina pane manzvimbo inonzi Sibina tati alright ndobva takwira papa kwauchiri kwakachipa takwira taenda tanosvika paSibina papa sati tichangosvika paSibina ini ndaitove dhadha hapana kana chandamboona kana kutomboziva kutoti unofanirwa kucheka environment kuti panapa situation yakamira sei unofanirwa kungwara like kutarisa mapurisa small mind but ndakazongwara zvaunofamba right satakamira papa mukomana akangobva ati mapurisa ndobva tangoti patakamira ndobva tangoti muzvikoronga tikajamba tadaisa kuti tezera mapurisa ini mapurisa ari kunzi mapurisa mbosa handina kana mboona ini ndiri kungotiza kuti kwanzi mapurisa uyu mufana ndiye akanga avaona tadai saka zvinoitika kuBotswana manje zvaitika panguva iyoyo waiti kana
kana ma-SSG kana maprisa akaona kuti pane matebele, andi vanoti matebele, kunokumba vanoti makwerekwere, uko vanoti matebele. Angona kuti pane matebele pana mota inobva yatanga kudai kupatrola kudai so zvokuti hauna chance yekuhaika paradius yeyo pamaonekero. Tachitanga kufamba, kanzi ngatibve panapa, ngatitange kufamba, toda kutiza radius yataonekerwa nemapurisa aya, kanzi ngatifambe. Tikafamba nemudondo tichide tafamba ndokunasvika kune nzvimbo tobva tadzoka nemunzira tobva tamisa. Lucky enough mota ndobva kurumbidza tatokwira papa apo ini patakati tasvika musivina ndaifunga kuti kukwira kwataita unosvika musivina mame tasvika kandoda unokwira futi ndopatatozotiza tikazonofamba maybe 45 minutes futi tiri mudondo ndobva tanokwira haina unonokawo mota papa ndobva takwira ndakwira futi maindi yangu kuti tikanoburuka tasvika tanoburuka futi ati takukwira kopezira manje apo watasa kusaidi amene usaidi rana tonote rekana kuti tutume ndakangana saidi roro takwira manje tasvika manje pekuti takuda kukwira kekugumisira lakini nafu ndobva taona mota yemurungu aishandirwa nemufana ndobva tatokwira taenda kwaaishandira panonogara. Hatanambogara chinguva chakareba ikoko kwaishandira mukomana wayo, takugara nguva yakareba. Ndobva ndati shamari panapa handisi kufara kuti tigare panapa, handichi taura nemukoma wako vari kugebsi tiinde kugebsi kwavari. Panzo alright. Ndobva taura namukoma wake ndobva kuti vafanira kunge uyai alright. Saka pakatofanira kunge uyai ndobva tatangogara maybe 1 month or 2 months hatinambogara nguva yakareba. Ndobva ti uyai ndobva tatokwira papa taunda kugebsi. Satakwira tienda kugebsi manje tingosvika muFrancis Town tasungwa tagara mutrain, tatabata train tasungwa timutrain mame tanodhipotwa uko. Sati chinodhipotwa tatati asha ngatimoenda kumba kupi plan tiri kuyakuya taenda kumba tanoningirikina paya like chisechi zvishanu ndarama mari yetave nayo but kwete yekuti ungati yakawanda, mari yekuti yaigona kunotisvitsa kugebs nekusaraoneka change but kwete zvokuti ungatofamba uchiti mari ndayo hataisina mari ndo yataisina right. Sandobva tanodhipotwa papa apo tatambozama kuda kumbotsotsa mapurisa tichiti totaura chikalanga chaibuda panguva yacho chachakubuda yezvino chadzima futi. Ndobva tambozama kuda kuvati nechikalanga tikazama kuti vakati hai mimi kubotswana kune kalanga yekuti munogona kunzwanana kana kukataurwa kalanga kuplamti nekalanga yebotswana mogona kunzwanana but pane different like different yacho yangofanira mundau nemushona kuti kuti mundau wekuchipingi nemundau wekumoza right ndo zvazviri izvozvo. Okay, tadhipotwa papa tadhipota ndobva tadzoke. Saka panguva yatada kudzokera tikati hanganimbotanga tambonaumba tadzokera kumba kwayo tanogara takagara manje ndobva tati ngatidzokere. Hatambogara nguva yakareba, tambogara zvimadhezi zvimashoma. Ndobva tati ngatidzokere. Tadzokera papa tatanga taenda. Saka taenda pakunojamba manje kunojamba hatina kunojamba kwatakambonojamba nako tangoti tichisvika muPlumtree Town hatanazombokwira kana taxi mota nemakumbo but tichitiza nzira inoenda kudhuze nebhodha. Tikajamba pana kana problem, tajamba taenda tanokwira taenda. Saka takwira manje tanosvika takwira mota yanosvitsa futi kutrain, takwira train abo taenda tanosvika tanosvika zvakananaka kumukoma mufana waya right. Tanosvika zvakananaka kumukoma mufana waya ndobva ndango inini manje ndofana kugara like nyaya yakaitika manje apa pamukoma mufana waya pakane kakusawirirana ine mukoma mufana waya ndobva ndati hai nichaningirina nchaishane mukoma wako ungati tikona kugara tese. Saka ndafunga hangu kuti ipapo ndasvika kumukoma mufana ndandashanda
1 month saka taura pafortnight ndobva ndafunga kuti sezvo ndisingawira nemukoma uyu panapa rega ndiende southini kamari kandakabata kanaka ndakanzwa kuti kana Gapes pasouth padhuze ndobva ndaudza shamwari yangu iyi shamwari ndafunga kuenda kusouth kanzi ne ndati mukoma kwa vasindibata bhu ende pane something zvaingoitika pamukoma ndifunga kuti zviri serious right. Saka paipa ndamuudza kuti rini tahora fortnight yedu ndobva ndati handitotenga hembe kupi muGapes mutown takwira taenda paya ini ndatopfeka hembe dzangu dzese pamuviri andiudza kuti handisi kudzoka ndopfeka hembe dzangu dzese pamuviri ndatoningirikina tatoenda mutown. Tasvika mutown ndabva ndati kumufana waya shamwari yangu takabva naye kumusha ndati ainisha handichadzokeri kuningiri kumba ndakutoenda south sawa wari kana ndiudza taichingoita sezvatangoita tongojamba tese tikati ndakambokuudza izvino ndatokudza ndakutoenda kanzi manje ina handina kana hembe kanji ndati kana mari unayo tongoona plan kudi kanzi handina kana plan ndobva taparadzana achikwira taxi yekudzokera kumba uko namukoma wake ndakufunga manje maplan engu apa dzoma 3 funga maplan manje kuti ndodi kuti ndiende Botswana ndikutarisa situation apo Gapes handizi zvakanaka handitomboiketi nekadhiri kake kuti mapurisa kavemo manje kuti mapurisa anosunga but handisati nedani timing manje kanaka alright kumatirika saka macalculation angu aifunga kuti right kuboda kwakanzi kubva muGapes kuenda kuboda inogona kuita kuma15 kana 14 kilometers amene kuti ngani but ndaingonza sekudaro ndati ndikakwira mataxi anoenda kuTlukwing ipapo Tlukwing ndandainzwa nemukoma yaya kuti kune Tlukwing unofamba soso ndikakwira mataxi anoenda kuTlukwing ndongonoburukira nyangu pandaburuka ndozogona kuti bhodha riri kupinda ikoko apa muri kuziva here kwamuri kuenda like mune communication yaivepo manje yaive ani munona weya mukomana taka wezvitina weya handina namba yake but ndowandofunga kuti kana ndasvika sekuru vake iye hanzvadzi yamai vake ndandaive nenamba yake ndandiri kuti iye akanga ati pekugara paripo saka ndikataura nasekuru vake ava ivo ndovachazonditora vondiisa kune uyu wezvitina ndati right sandometsi yangu marongero andaita right ndafonera upi sekuru vacho vava ndikati handiri kuuya ndokumbira muzondigamuchira ndikuya ikoko anzi no problem handiti ndandamufonera nditi pane papa ndasara kuma3 ndochirara papi hapana pekurara asi calculations dzangu ari kuti mangwana makuseni ndomuka ndotora mataxi eTlukwing unondidropa uko but pekurara nhasi manje ndorara papi ndobva ndakamira saka pane zvimwe zvimaningirikini zvimakontena zvanamai vaibikira sosadza ndakamira pakontena ndobva ndaona tumapurisa tuchiuya takazara ngenyuchi ndatoti vanamai vangu vachaisa dza kuma44 manje panguva yacho vanamai vachaisa manje ndobva ndangoti muzi mavanobikira mo ndoona kuti cho ndangopinda pasi pechimwe chamei chaita singati chitebho ndobva ndatopinda ndikagara ipapo si ndina kana zombobuda ipapo pakuma4 right ndagara ndobva ndatorara ipapo mosquito mosquito ndobva dzatanga kundidambura ndiri pasi ipapo dzikandirova ndobva kwaedza saka kwaedza paya ndobva ndati right ndakambonzwa ichinzi mataxi anoenda Joburg anokwirirwa samwe apa reka ndibvunze kuti mataxi anoenda Joburg anokwirirwa papi ndobva ndapinda murenge mabhazi pavanhu vanoziva Botswana pane flyover yekuti pane uchibva kuside mataxi anobva eTlukwing pane flyover inojamba Njanji wobva waenda pamabhazi ndaya pamabhazi papa saka ndiri pamabhazi manje ipapo
pandangoti ndichitena nebhazi menoti bhati bhazi rekumusha ndingotena naro chidai so nchida kuenda kuzasi kwandandambobvunza kuti mateksi anoenda Joburg ndowana kupi vakandirayira kuti nechepazasi apo ndingotena nebhazi kudai ndikakwanza hela ma constables azvi hela itlakwana munhu ndakada kuzama kuti nespeed kudai mumabhazi kudai saka kwandaitizira nchinoudai paive nenzira yaive nechipamusoro kudai saka waifanira kutanga wakwira unojambira kotiza uko nechoko kwacho kune dondo vakandidai vakandisona vakanondibatira kuchidondo ikoko but ndakazoona ungati zvinopaka vako right vandibata papa ndaenda ndanogara 1 week kuTlukwi police station ndagara 1 week vandidepota ndiri mujeri manga murise mujeri macho mujeri mamusiri bed hamuna chandingati chaive serious but everything zvaive right handina chandingati chandingataure chiri bed after 1 week pamaboda 1 week or 5 days haina kudhonza nguva yakareba handina kubuda wakati tora ukanoti depota tovanoti depota kuboda right first kuti ndakudzoka futi ndakuti chikudepota ndobva ndatongoti nemudondo ndikatodzoka futi ipapo then ndikatojambira uko ndakuchimisa mota mota dzina kumira ndopakazosvika bhazi raitobvawo kumusha ndobva ratomira ndakwira bhazi roro raita zoti ndatokwira chifamba kwanzi kwira mfana ndichitokwira kwanzi nepasipoti here ndikati handina saka kwanzi roenda kumudati muFrancis Town kwanzi akanosina pasipoti unza 20 nokuti muFrancis Town I think aita 10 kwanzi kanosina pasipoti unza 20 puli ndatoni kwanzi unomwe isiyai mfana anotinetsesa munzira uyu kwanzi atokwira handi ndaenda baba ndina kana mboita problem kuenda kunosvikira muGabs kana problem right ndasvika muGabs baba ndichikwira flyover yaya ndichagokwira kudai ndasingazivi kuti vanokugarira muflyover ndichangoburuka train na5 train yasvika na5 ndaburuka train yaya na5 ndikukwira flyover tichiripa bhazi rakakusvitsa ikupi randisvitsa muFrancis Town pamazoenda kukwira train kuenda kuGabs right ndakwira train yai obvious pamazuva yaisvika na 5 o'clock muGabs ndasvika na5 ndabuda ndichikwira flyover yaya ndachimbotaura nezvayaya ndichangokwira pamusoro peflyover kanti mapurisa akazara ipapa ari kubvunza ningirikini hweku dzadya futi ndabatwa apo flyover handindoda kuikwirira kuti ndiende kupi kweka kwandandarayirwa kuti kune mateksi anoenda kuJoburg handakuzonosvika ndobva ndabatirwa ipapo kamari kangu kakaya kandandashanda uko kandaida kuti ndokandichandokwira nako kandikajamba boda ndokandichandokwira nako kumhiri uko hapasina baba patongosara pamwe 70 kana 80 pula muhomwe apo train yaita kumamari ita ungati kana kuti ma 27 pula here kana yai yakachipa but yaisinganyatsa chanyatsodza mafika okay ndabatwa futi papa Tlukwi again 2 weeks ndakarako saka ndakapfeka rimwe zibhurugwa so zibhurugwa rari I think ndo raingondanira mapurisa ndakapfeka rimwe zibhurugwa raigara pamusoro pebhutsu baba saka ndiri muTlukwi mupolice station mama ndobva ndanomwe rasta rasta zibhurugwa rizombe kwandiri ndipe shoti rako iri rakapfeka tabvumirana narasta baba rasta wacho ndazombosangana nawo kunoku futi ndobva ndipa bhurugwa chijini chavo so chaindisvikira panapa ndobva ndipa chijini chacho ndavachinjana ndichiziva niti vati tatatojairana zvimujere zvazva zvichi 2 weeks titojairana rasta wacho vaingo munhu aingosasasasa mujere momo saka tatatojairana tatochinjana bhurugwa randapa rasta ndobva ratonofita bo rasta vanhu muviri murefu wakaita kamujaiti inini kashoti kaka andona kuti apo nezitimbaland rangu zifeke mazitimbaland mafeka nechishoti nezisamasheti ringarinejonsina kumusana but ndotozvina kuti apo right tachinjana tadipotwa sananaka tafamba tanodipotwa right mahwane ayatanga manje tadipotwa tipabhodha papa ndakufunga meti dzangu dzaya dzandakaita papa kuti ndakambodarika very simple ndakadai vamwe apana ndobva ndaona vamwe apana manje 3
hapana. Ndobva vati ngatidi vakomana ngatichitojamba panapa, handei titonojamba. Ndobva ndati muda kundojamba. Saka handiitese ndavajoina vana vava tave 4. Sati changodaro manje pana ana mai vaviri vangu vakagara apa, vamwe vanga mwana mudiki nevamwe sisi so right. Saka sisi andobva tarike ndikujoineyo vana bhuti tende vanhu vandoti ane zvavo vese amandevere vese ndobva tarike ndikujoineyo handei handiti ndobva kwanza handi mai vangu ane mwana kubva neno rega ndikujoineyo. Andobva fana vakati hatidi munhu anozotinzwisa tsitsi uku makusara hamuzogoni kumhanya nemwana mozotinzwisa tsitsi manje apa takusanga neproblem mberi matifambi nemi. Sisi handi ta 5 tadai tufamba ansari ndambosangana neboys maguma ende nyango dai ndaisangana nawo ngati ndosangana nawo ndiri 1 baitongozvibatira noti ndaigona kutongosangana nawo ezi vanhu vari kutongojambawo kana tongodi right. Alright, tafamba. Saka kubva pabhodha panodhindiserwa mapasipoti kufamba distance atafamba kunozonosvika tizonoti chu kujamba uko panogona pakaita kana kuti 3 km kana kuti 3 km ikuku. Saka pane kamufana kave nerimwe ziso rari naizvo zvinenondoritsvaga kamufana kaiona zisingaoneki, ndingangoti ndokaive kanharire kedu kako nokuti kakaona nechekumberi kakati masoja ayo ngatichambe. Ini pakati masoja ndisikanambona soja ndopandakazoona mai mudungu patadangodai so ndikaona mudungu wemasoja achiuya achibva nechemakaita muchikomo kudai. Ipapo waya ndakandambotadza kuona uko ndandamboiona pandakazojamba ndiri 1 ndandave neidea kunyatsoziva kuti bhodha waya bhodha yakadai tajamba paya tajamba. Sisi vaya manje kujamba zvaitora nguva. Iwaya yakareba sei? I think dzinoita 3. Pane kutanga inogona kuita kana kuti height kana kuti 1.5 meters. I think ameno somewhere ipapo. Koita inenge iri pasenta inogona kana kureba 3 meters kana 4 meters. 3 meters ipasenta so inenge iri hombe. Saka dzoita 3 kunoko kunoita inenge iri pfupi apa poita inenge iri refu koita inenge iri pfupi iri uenzane kunoko. Right. Kuti tichijamba pa isitajamba tesitapedza. Sisi vava vachiri kunetsana nokukwira nigirikino. Vachiri kunetsana nokukwira kudaro. Kumashure uku sisi ndandambovati sisi isai zvinhu zvese mubhegi ndikubatire bhegi noti kana takumhanya uku handioni sezvinonzi munozogona kumhanya nekabhegi kenyu. Ini handina chinhu handina kana chinhu ndongori ne70 pula yangu muhomwe munomu futi ungati yakanga yatodzika ndandambotenga sadza futi pabhodha po yanga yatodzika saka ngoni kamari kangu ndakunzira tsitsi kuti chisai zvinhu zvenyu pa zvese ndokubatirai pamwe ndogona kubetserai kana tikasangana neproblem. Sisa vakanga vandipa background ndakanga ndatojamba navo saka isitajambira uko ivo kuti vachijamba vava zvikatora nguva vakazojamba tajambira masoja kuzoti asvike tatajambira uko. Saka patajamba bhodha paya mufana uyauya akanga mbona masoja uku vandiri kuti ndokaive kanharire. Takufamba tave Botswana side. Ndakasenga background sisi baba. Sisa ndavaudza kuti isai zvenyu zveso. Ivo pamwe vakatadza kutrusta kuti pamwe vaisi zvinhu zvavo zvese. Ndiri kuti nyaya yemari chazotaura kuti yakafamba sei. Right. Tafamba kubva pabhodha pamwe kusvika distance kamufana kakazospota kuti ndaona munhu. Apo kataura nechindevele kuna vanhu. Saka pakaundi kuna vanhu ini kuna vanhu handina kana munhu ndaiona pa. Pandakazodai so ndofanira kuona kumberi kuri kuzara vanhu vachivhara vanhu vanga vakawanda zvekutoti kuma 15 kana 20 vanhu vaitivharira mberi. Saka pakati kuna vanhu paive kuti ukada kudai so waigona kutiza uchidaro but waigona kuhwekwa kunovharirwa uko. Ndovatati option nokurumbidza vafana ndobva ngoti kuside uku kwave nemunda. Saka munda waya masosero anoita vanhu vekuBotswana vanoti ruzhowa voti waya mukati.
Sando masosero anga kaitwa hapo. Mwanzo takadhidha muwaya momo. Vakomana vajamba vapinda vajamba. Saka vakomana vapa vakapinda manje muwaya. Kumashuro uku rekeni kwa kuchema rekeni. Rekeni. Rekeni zanze za kuchema dzichidarika kuno. Kuda so kuona dondo raita kushiba nevanhu. Saka vakatoona manje kuti tujambira hapa. 3 boys rajamba. Sisi vanberi kwangu ofichi waya yaya ingasiri yaya kasimba yekuti mogona kukura muri tu yaidai ndiri kumashure kwasisika sisi kuti vachikwira waya zviri kuramba vari kudai nazongoti nepaside ndobva ndatokwira ndikajambira uko saka ndiri kujambira uko apa vanhu vatosvika apa vamwe vachisvika apa vamwe vari kugurira vajambira nechekumberi vari kuda kutivharira vamwe vachiya nechekunoku Vana nani? Maguma. Right. Inini ndapinda nepaside papa ndachamba. Sanda panati nchijamba manje. Handiti. Ndobva ndabatwa ndinotori nemark pachidya apa nechepasi so. Ndobva barbed wire nemazino. Ndobva ndidonzeka ndidai. Andazvinzwa. Nepanapa muruoko samwe mukati muno muruoko. Yandidonza. Andambozvinzwa sese. Chibhegi chasisi chache ndachikandira kutanga uko muri mukati ndakazojamba ndisini ndobva ndajamba papa ndichakupedza kujamba ndabata chibhegi chache saka manje mataimhanya mumundo mama karimwa netractor inini kuti ndinzvenge vakomana kuti vasazondibati 3 boys dzaenda ini kuti ndinzvenge vakomana kuti vasazondibati handakuzoenda nepainda neboys dzadzi ndakuita sekuti ndakatiza side Bogeda kundidai kudai so apo pari kuchema marekeni chichi ndakazongonza ndichimhanya ndikanzwa kuti pam panapo pamusana pano handauza kuti chi ndangonza kuti chi pane chinja nditema chi panapo pamusana ndikumhanya nechibhegi chache achibhegi chache bhegi rasisi rakagumisira mukundiremera kuti ndindakumbira bhegi kuti sisi ndokumbira kusengerai apo ndaunza richindiremera nokuti bhozi ranga rasvika hapa patoipa saka ndabva ndati ndorikanda pasi bhegi imwe pfungwa ikauya ikati ndindati sisi sezvinhu zvenyu pamwe ndogona kubetsera ndoshinga naro ndikashinga naro bhegi ndobva ndagona kutiza chi vakomana vave sisi vasari kumashure manje sisi ndo vakabva vanze road block vakabva vavharirwa saka mundo yavo wakaita ungati waive steep kudai ndobva vakomana 5 vanga vamira nechekumusoro pasi pemuti so uko zvokuti pamwe 300 meters mundu wacho waive mumombe vamira nechekumuti endauya kudai so ndangosvika papa nokukotama ndichifema semombe ndakaneta ndakapera takuchita zani sisi vaya manje nechekupi nechekuzasi uko vavharirwa apo vakavharirwa negrupu rakadii tangonamata kuti dai vakasarepwa tikuona zvese zvikuitika kuti chii chikuitika pana sisi vana sisi vaya ndobva vakururwa hembe vakatorerwa kukurirwa zvese mapatapata everything zvese ndobva vapfekedzwa ziskipa rari rakanzi 50 cents rari amoriwati ringe rakareba zvokusvika ndobva vapfekedzwa iroro saka vapfekedzwa iroro manje ndobva vatanga kukwira vachiuya kutofamba zvavo zvakatonaka apo vavharirwa nevanhu vanosvika kuma10 vakanga vavharira apo tangoti dai vakasangovarepa vanavo varepa laki vauya sisi saka sisi vakati vachikwirawo kusvika patiri manje ndobva vasarwa nechi10 mita ndobva ngotora chihembe chachairo vakukura kwati vachirasira pasi chihembe chachairo nekutsamwa apo totaa nezvekuti ndo chavanga vakapfeka sisi vavo chinhu zvakasara vakapfeka ipenti varasa ziskipa rara zvaa zvokubvisa vachiningirikini apo wetiri kuyerera ziskipa ndiri magumaguma atora zvese zvakanaka zvasisi vavaya kwakuvapa ziskipa rara ra50 rakanzi 50 cents rari saka vada vasvika padhuze nesu hazvisekezi but panguva yacho ipapo yezvino zvogona kusekeza hazvo zvokuti kana kuti munhu achazoona sitorika vanogona kuti vakubate vabvunze kuti mukoma yava vari kuti vangatosvika 10 meters or 5 meters avo vabvisa ziskipa ravo vakaroverera pasi nokutsamwa ndobva ngosvika patiri boys vasina kana mbopfeka
Saka panguva ari kusvika paari uyu mukomana ari kunobvunza kuti ko ropa ari kubva kupi, ari kubvunza inini ndiri kuti ropa kudai. So kuona ropa maererero araita handatemwa panapa, saka ropa rakabva raerera richida ndinambozvinzwa nekuti ndandakuvara apa ndambozvinzwa, asi apa ndandazinzwa ndatemwa, but kuti ndaerera ropa handambozvinzwa. Uya mukomana akuti sisi achisvika akuti mupana pane vaya vatana ati koiwo ropa wadii ropa kudai. So nobva ndati apa panokwara nenamo ndopakana ndoto panotoonekwa apa pamusana pana mhene kuti chii chakanditema kuti dombo kana kuti chii mheniko ndambochiona right. Ndakuvara ndane stress manje kuti ndoendepe nemaziropa akadai. So ndo hembe dzega dzandinadzo sisa vasvika ini ndine stress yangu kuti manje maziropa yandoenda ndochizodii. Nguva ipapo dzarereka dzave kutanga kuti kwakuda kusviba. Alright, sisi vasvika chibhegi changu vakutanga kuningirikina, vakutanga manje kunditenda kuti mukoma maita basa, ende dai pasina kuti ndakatovabetseraka ameno vaenda vakapfeka ziskipa iroro kusvika muFrancistown, vaenda kuFrancistown. Ndobva vatanga kunditenda kuti mukoma maita basa, handisina mari yokukwira, vatora 100 pula yangu apa yanga iri pazamu. Ndati but ndatiisa zvinhu zvese mubhegi 1 ndikaona kuti aiwa pangoleka trust kuti mari pamundo kurega ndingofambawo nayo, handingazozvisi zvese neningirikini, but handisina kana mari yokukwira, mari vaitora, vatora bra, vakatora everything. Saka ndobva vasvika padhuze nesu, saka kutarisa ako unongodarikidza maziso, unongotarisa ungoona mukadzi asina kupfeka pamberi penyu panapa, angoti ishava kumana. Ndobva vatora hembe, ndobva vatochinja paya paya apo wetiri kuerera makumbo weti dziweta zingaiti, ndobva dzachinja hembe dzadziya dzatopfeka bo. Inini manje ndakutanga kunzwa kuti apa ndatemwa paya paya pari kuita kuvava. Ndobva ndanotora ziskipa rariya ra50 cents rara raswa nasisi vava, ndobva ndasunga naro kamanje, ndikabva ndarisunga, ndikabvisa zisamasheti rangu rariya zisheti ra, ndobva ndasunga cross yekuti pavharike panapa. Zvapapa handisa ndazviziva kuti ndachekwa newaya panapa pachidzo, ndachisunga papa. But ndiri kuti ndikasunga masikati ndofamba nemaziropa adezo, nyange vanhu vanenge vachingoti kuidzi dzaita seidzi. Ndeimwe stress yangu yandatove nayo, asi sachinja ndasungwa panapa ndave right, takufamba, but inini ndatone stress kuti manje ndochizodii. Tafamba wave usiku, tikufamba usiku tumoti 5 takadaro. Saka tichifamba papa hatina kuzobuda nenzira yataiona kuti tofanirwa kufamba so nei, nokuti tikutya kuti what about maguma aya kana kuri kuti ari kuona kuti atikutaka otidzokerera futi onoti vandira mberi, hatichabudi noko, ndobva tabuda neanother opposite side. Ndobva tafamba neopposite tikazonotena mberi tikadzoka right. Saka tichifamba papa ndobva tanosvika pachirwizi, ndatakomana ndokumbira mumbomira ndowacheropa ndisuke ropa rese iri. Apa ndiri kufamba zitimbaland ani mambona bhutsi nemvura, zitimbaland rari rapinda ropa riri kuita kuti ropa gumisira raoma wakunzwa kuti tutu yemvura yenhingirini yadi yapera. Tafamba tasvika pachirwizi. Saka tasvika pachirwizi paya ndati vakomana ndokumbira kumbogeza hembe dzangu ndigeze ropa. Ende ndatofara ndichiona chirwizi ndati hai ndikanitoningira. Ndakabvisa hembe dzese ndokutanga kuita munhu ari kutodziwacha kuita kuti nditomeka sure kuti ropa rese robva nokutogeza. Ayo wanga wave usiku manje, isusu ivo takavaona achiri aivo takavaonera anga achiri masikati, ivo havanozondiona akanga wave usiku, but kwete kuti distance vaive kure zvokuti ndakati sisi kana kuti bvai ndoda kumbowacha hembe dzangu ndimodi vaivepo, but hapana chavakaona nokuti wakanga wave usiku. Ndabvisa chishoti changu chiya
ndachiwacha ndaiwachira murima ndoda kumeka sure kuti panosara pasina kana ropa. Ndachiwacha ndawacha nezisamasheti rangu rariya nebhutsi yangu yanga yazara ropa, ibhutsi izi Timberland rariya. Ndabvisa ndikameka sure kuti ndoda kuti rive clean pasambonekwe nyangwe ropa. Ndawacha zvese ndobva ndazotora zi50 cents rariya apa ropa ranga ramira. Ndoda ndakatora ndichikweshesa naro kuti padi ndimeke sure kuti handina kana ropa. Yeah. Tafamba kusvika kuma8. Satasvika kuma8 manje takuchimisa mota. Sisi havasina mari vakukumbira panhaya kuti ndibetsere, vatanga kukumbira kunoko. Ndati handina kana mari, ndaingovenika mari kangu ka70 pula. Vakukumbira panhaya kuti ndipewo mari ndokubhadhara kana tikasvika muFrancistown noti ivo vaenda muFrancistown. Vafanira ndobva vanzira tsitsa vakavapa mari yayo. Ndobva tapinda muvheni. Saka tapinda muvheni paiba mudhara ndobva ati muri kuenda kupi? Tikati twaenda kuFrancistown. Zvanzi uinzai ma10. Ndobva tati alright. Ndobva tati tokumbira kuti kana takusvika paBisoli pane imwe roadblock isingaiti panonzi paBisoli. Tikati kana tasvika paBisoli tokumbira mudhara mutibuditsewo nokuti hatina mapasipoti, motibuditsa tojamba hedu nekudondo munondotowana mberi. Kanza saka isai ma15 tamumisira ma15 aya. Tati tokumbira kuti mumhanye mubate quarter 2, mubate at least quarter 2 muFrancistown nokuti toda kubata train ya9. Train ya inobuda na9 ichisvika kuningirikini ichisvika kutown na 5. Tati tokumbira mumhanye kanza haizi problem. Alright. Takusvika papi? PaBisoli papa. Zvanzi chiita sei? Chijambai 1 by 1 noti handibvumirwi kumira panapa. Ndikamira vanoti ndanchibudza maborder jumper. Saka imemi chijambai 1 mota ichifamba. Tajamba 1. Right. Tichijamba manje. Tichijamba wotojambira. Pasa panenge pane wire futi inenge yakavhara. Tichijamba wotojambira kuseri kwewire. Tajambira kuseri kwewire. Tichangojamba papa. Tainza uchinzi masoja anovanira mudondo. Inini nemwe mukomana handiti taijamba nemadistance akasipesana dai. Ndakangonza kuti kocho ndikati amasoja. Takakuvhunduka kandi ndirikuvhundukana inini nemunhu watajamba tese mumota. Kuvhunduka ndobva kwataifanira kuenda nako taifanira kungoenda nepadhuzepo ngoti unongoenda nepadhuze pemasoja pati uri kuserwa kudai. Ndakavhunduka kuenda nechokumhiri kwechirwizi, chimwe chinge chiri padhuze kune chirwizi. Ndokuenda nechokumhiri. Ndakangonzwa Timberland yapinda futi Timberland yaye. Ndakangonzwa Timberland futi nemumvura imomo. Ndapinda nemumvura atabudikira uko. Uyu atizawo inini. Tumanyira quarter 2. Kuti uchizodzoka futi utiwane pass through yekuti udzoke ujambe chirwizi. Unofanira kutsvaga nzira yekuti unopinda sei. Takatora nguva. Ndokunowana mufana asvika achiudza vava kuti nini ndanonoka ndamhaniswa nemasoja. Ini ndikusvikawo ndichiti ndamhaniswa nemasoja apo. Tati wamhaniswa papi? Kanzi tichangojamba ipo paya. Ndikati aiwe tavhundukana niweyo nini. Ndipo takatorealize kuti ini nomukomana naye tavhundukana ndobva tatizana. Ndo yakaitika ipapo. Mudhara ndobva ati muchiri kuite saka first ini pandanga chinjibuda kuno kwebhodha. Handina kana kuona mota. Ndikati mota handisiya. Ndobva ndatotanga kutofamba nemakumbo ndoti mota handisi. Ndobva ndazoona mota iyo yakatomira uko. Mudhara yakamhanya kuti anobata nguva yetreni. Ndobva anobata treni yaye. Atapinda zvakanaka tachifamba. Apo sisi manje. Sisi patakajamba isu tichipinda mudondo. Ati haina ndichajambi. Vangosara vari mumota. Apo patiri kujamba kudaro. Bisoli haina kana kuvhara. Hapana kana mapurisa kana masoja kana chi. Mota yangu darika ziri free. Ndobva tatopinda mumota. Tamhanya tanobata treni. Ndokunosvika mugebsi zvakanaka. Hapana kuzomboita kana problem. Ndobva inini mari yakanga yadzika manje ndakazokwira treni yakanga yasara yava kuma 30 something kuma 27 something. Ndokuchigara paya manje ndikufunga kudzokera kwaka kuti rega ndidzokere kumachinda aya. Ndati ndazvichaiti. Saka ndochidi panapa.
apo plan manje mota dzokutlugwini natso vasingadi kukwidza munhu achiti kana like vakaona kuti ungati uri border jumper vasingakwidzi kuenda pana vekujoza hazvichaiti ndakuda mapay forward manje handisina mari yandaitemba papa kuti ndichanobhadhara ndobhadhara vozononditora ndasvika handisina pay forward mari yakushota ndo yandiri kudya 27 yadzika kugumisira mari yangu yasara mu7 pool yasara mu7 pool apapa ndakushava ndochidii manje right handisina mari kugumisira 7 pool yapera ndochidii samanje ndakushava ndochidya chii manje samanje ndaingosvika ndobva paflyover yaya ndaimbotaura nezvayo pane hang lion ameno kana chiripo but paive nehang lion yayo nechapa ndaingosvika ndobva ndomira padhuze ndakatarisa kuti munhu anenge adya akasiya ndopi samambona benzi rinopenga risingapengi ndozvandaive papa nokuti unongochinyara but uchifanga kuti uite something ndongotarisa kuti munhu anenge adya akasiya apa ndopi vandaona kuti uyu anokasiya ndaingopinda nespeed ndobva nongotora zvinhingiri zvavo zvandotongobuda ndototanga kutodya ndaipanze ndikatora masaizvozvo for kwechinguva but kwete zvemore than 2 weeks ndapirwa mari. Pane yavanoti lucky ndakagara pane vamwe vana mai vekumusha so vaita zvekubika ndo vaindipa sadza masikati manheru ndozoita iyo yandaita masikati ndo vaindipa vota idyai mukoma vana mai vavo ndovedywani marangi. Ndakagara pavari ndati munhu uyu ndamuziva uyu paidarika mukomana waya akatoresa zvitina ndakamuona ari nechekuri ndati munhu ndomuziva uyu achiita zoti ari pamabhazi baba achifamba achidai so ndobva ndaenda ndakadai kusaidiri ndobva ndanoona ndiye afutode panapa ndaida kuya kusauthi manje zvinhu zvangu zvinomira zvakanaka zvadi apo mufunge ndakaguma kugeza zuva ratakabuda kunodhipotwa uko kugeza nesipo chachako kuti tisingaveni kugeza kuti uda kubvisa ropa sandobva ndamuona papa ndobvati ichibata chio 20 pula ndobva ndipa 20 pula 20 pula ndobva tondibetsera kuti alright iwe chienda unoona umwe munin'ina wangu anogara papi anogara so ndobva ndirayira kana uchirayirwa uri pastandard zvazvokuti kwanzi mwana idhanda idi hakuna zvadana ndakabva ndanyatso kubata nekuti ndofanga kufamba sei ndobva ndanosvika kwayakuya ndikagara 1 week ndobva yanditaurira nemunhu wetaxi manje mataxi anoya kuno kuSouth Africa ndobva vawirirana muna September 2008 zvinhu izvozvo zvandiri kuskwidza ka inyaya yakaitika in space of less than 6 months iyo kubva patanga story yangu kusvikira pandiri izvozvo pandotaura ndobva vanhingirikina papa uya ataura nemunhu wetaxi ndobva nditora ndobva ndazosvikawo muno muSouth Africa ndo jeni yangu mamiri ayakaita. Aiwa musimudze chimbo yenyu nemudonjo wenyu murerutse zvaona zvinoitika munomba chese chine miko yakaipa chishaye simba unongochigurira uchitega ndikurumbidze ndadai so chinorongwa nemando wanzile nemone munondo wacho chimanya zvimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka penya kwemvura ende mune chando nezuva vamire pamuchasimudza vamwe mukuru vatira tichifamba nemuzi road zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni. zita timusani mulambo mafanise tisingapedzi nguva katipindei muepisode yakasi saka ndangotaura ndikuende Johannesburg netsoka ana mai vanga vari pavaitesa musika ndobva vato nezviro tsitsi ndobva vanotengera 2 liter cold